Nasi ndoda kuimba tenzi akadaidza Jeremia. Guyovu kwa kakombozwa na Ernest Shara. Mubaibheri guri pana Jeremiah 1 verse 4 to 19. Tenzi akadaidza Jeremia achiti ndakakusarudza tenzi akadaidza Jeremia achiti
kutuma uwatamune nyote. Ona kuti nasi uno ndakupa simba pamusoro pendu dzidza vanhu. Kwani chakutuma uvataurire zvose zvandicha kuudza, uvataurire zvose, uvataurire zvose zvandicha kuudza. Kwani chakutuma uvataurire zvose, uvataurire zvose zvandicha kuudza.